Wakati yako mzukuru? Kweli makati wo sekuru. Zita ndiani? Angela Mafumo. Angela Mafumo. Kumushande kupi mzukuru? Pachiota. Pachiota apa padhuze neHarare. Anditi. Ndiri kuona uri muno musungwa kuChikurubi female prison. Mhosva yawakapara uri panze ndeyechinyi? Ndeyemedha. Hanzi makapondana? Andina kuponda munhu wandakatoperekedza aida kuenda kukliniki. Munhu akatuma murume wangu. Munhu uyu ndiani anonzi mukadzina wangu wokwabamnini. Akatuma murume wangu ndiri kuhuni musi weSaturday. Iye akanga aita ati ndarohwa nemusana. Namusirwa munhu akabvisa pamiri pake pane 8 months. Akatanga kupulita kwavambe musi wechina. Akaenda kwamuda kuhospital. Ndobva anonzi tazvitadza. Enda kupi? Kumahoseko. Ndobva aenda kumahoseko musi weFriday. Akanorara kumusi wechina. Friday ndobva anzi une mari here yawina tikutore scan. Zvikanzi handina, achingobhilita chete. Namusirwa munhu akatenga rumwa mushonga wake wekuita sei nhumbi yaisunga. Ina handida kuzviziva. Ndobva anzi tikutore scan une $50 here. Akati handina. Ndobva hatisi. Ndobva anobva arara mumba musi weFriday. Saturday kuma3 ndichitori kuhuni murume wangu ndopa akauya. Akati mai munashe vatumira mwana kumba kwangu vati bamukuru ndiri kubhilita ndarohwa nemusana. Namusirwa ari kunyeba. Zvinoini kuti ndiperekedze munhu anoita sei ari kubhilita ndiri munhurume. Zvakandiomera. Uya ndobva ndatomboramba. Ndikati ina mai munashe hatitesei hatiwanzowirirana. Zvikanzi aiwa mukadzi womunin'ino wangu handi mhosva ikangoitika kana akafira mumba neniwo ndichabvisa chii tichanzi atiite konde. Ndikati alright handi. Ndakaenda ndakabata hunzi dzangu mumaoko nedemo rangu. But asvika ndikati chii mainini? Zvikanzi ndarohwa nemusana. Ndikati ko sei? Handione zvishwa ropa riri kuita sei? Riri kuyerera. Murume wangu akamirapo. Ndikati munokwanisa here kufamba? Zvikanzi handigoni. Ndobva ndati kune murume wangu handi tunotora chii? Bhara kumba kwangu. Ini ndine bhara yanga asini. Murume wangu aisa chii? Bhara riye mafuta evhaserini kuti ndiwane mapushiro. Ndobva ndakumuti ndochikwirai mubhara. Ndobva apinda mubhara zvakanaka tamusumudza tamisa mubhara. Ndokuchipusha bhara rangu. Sati tambosvika kukliniki taamuroti tatodambura roti. Pane mbai ambuya vake vanonzi Dorini Masawi. Ndopa akati mai gure nani munoshedzero mai ava. Ndikati unovaziva here? Zvikanzi ndi mbuya vangu. Ndobva ndasvika ndikati pane vanhu here? Iye asara muroti. Muturoti tikokumusha. Zvikanzi ndiri pano. Ndikati hamene uya mune muzukuru wenyu ari kuti muzukuru wenyu. Ndobva vasvika kwamba vati ko chii muzukuru? Zvikanzi pane chinhu choda kubuda. Namusirwa mwana. Mwana yakabuda nemakumbo. Akuda kubuda nemakumbo. Mbuya vaye ndobva vadzosera chii? Mwana mukati. Ndobva vamupindura. Ndobva vazobuda nemusoro. Tasvika hatina kuzoenda kukliniki kuya. Ndopakanzi nambuya vaye mwana waye haana kuchema. Ndataura chokwadi. Mwana waye aibudisa ropa. Ngekini mufuru kumuromo. Ndopa ndikati mwana uyu akatsinzinya mupenyu here? Zvikanzi ndobva vatora chii? Zambia. Vakakwenyana. Ndobva vatora Zambia. Ndobva vaputira rakanga rine chii? Rine munhu yabvisa pamiri pake. Ndobva vamuputira. Ndobva vamuti chibata mwana wako. Ndobva ndamugadzika mubhara. Ndikati tochidzokera kumba. Mwana waye haana kuyamwa. Haana kuchema. Ndobva tadzokera kumba. Ndopa akanzi katakati fambei. Tangoti fambei panapa nepadzimba dzanambuya apo. Zvikanzi naye endai munovashedza. Ndobva ndadzoka futi. Ndikati mbuya hanzi uyai kuno nemuzukuru wenyu. Ndobva vauya. Zvikanzi mbuya toda kutaurirai nhumbu yandinaye haisi yemurume wangu. Tikutotyira ava. Imimi ndoziva kuti chii? Hamuzvitauri. Sezvo ndiri chii? Ndiri muzukuru wenyu. Ndobva asunungura $10 yake paZambia. Ndobva apa mbuya vake. Inini handina chandakapiwa. Ndobva ndati ko munogoti munondityira kuti zvaita sei? Zvikanzi nhumbu yaisi yemurume wangu. Ndikati kwai maizviitirei nana mainini? Ingakuchengetwa munongochengetwa wani. Ko chii chanetsa? Zvikanzi murume uyu ane mumwe mukadzi kuSouth Africa. Ini handizvizivi kuti mukadzi kune mumwe mukadzi kuSouth Africa. Ndikati ko zvine basa rei? Ingaini panapa ingaba mukuru bamunini wenyu akambotora barikawo ndikagara naye akazongobva chii? Naye hake pano. Ega akazongobva ega. Handambomuro handamboita sei? Zvinongowanika. Ko dai makangoti mainini uyai muite sei? Mugare. Zvikanzi handisisai sei kugara nani nemukadzi wechitu. Apa chino zvikanzi namai vaya wachisara pano muzukuru. Iwe mimi chiendai. Ndikati inini ndoda kuenda kupi? Kumba kwamai vangu. Mai vangu vanga vasipo. Vaenda kumusha kwavo kuMondoro. Ndikati ndoda kuenda kumba kwamai vangu kunopfigira chii huku. Zvinozuva rakatengera kutonyura. Zvikanzi aiwa endai henyu ndosara naye. Ini handida kuziva kuti kusara kwavaita pane zvavachaita voviga mwana. Asi ini ndakasvika ndikataura kumurume wangu. Murume wangu akati handikwasapuku.
tikanotaura nyaya yacho kuti ndozvaita zvino zvandaona, asi mwana yana kuita sei haana kuchema. Wozoingwa nemapurisa akudzokera kubasa kwake kwavambiri. Mwana wakasiya muviga vadzokera vaenda kubasa kwake kwavambiri kufodya akunoshanda. Mapurisa akauya ndikatsanangura saizvozvizvi. Mapurisa akauya akapera mazuva mangani? Kwakatenge kwatopera mwedzi 3. Mwana uyu akatenga atoviko. Ini kumba kwacho ndasingakuenda. Mapurisa ozouya ndotsanangura. Ndopakanzi naDorini Masawi. Aiho. Uya akati mwana uyu tozoenda naye kukiriniki. Ndikati ndaigozoenda nemwana kukiriniki sei ndisina kumutambira. Handiti minyamukuta ndimunenda nemwana. Mapurisa akati alright. Munhu muchanotaura nyaya kupi? Kumauseko. Vatasungwa nemapurisa vataenda kumauseko. Ndaingotaura saizvozvo zvokuti kana Sara Rudzinde wacho ndiye mupurisa akatitora. Akatouya kuHigh Court akataura kuti mai ava vamungo vasunga nyaya vasi havana chi? Havana Mhosva akandindopenga ndikauya ndikaonekwa nemadhokota 2 apa pano pajeri. Vamwe akave musi wechitatu. Kusungirwa Mhosva hanzi vari kutaura zvavasingazivi. Vakanditi ndinopenga. Chinjino vakanditi ndindauraya mwana wacho. Ndikati ndindakakupa mushonga, ndindasunungura here mwana, ndindakuburitsa here mwana. Zvikanzi kwete. Zvikanzi aiwa tochienda kukoti. Ndofunga ndakauya naye pana pamukadzi iyeyo. Tarara musere wanhu. Anga asingatodi kuti anambuya akandishedza chazvo. Aibva ndizvo vari kutotaura nyaya yacho. Vari kutaura ndikati anambuya vandiudza kuti kumboya kunoita sei. Ndaingora ndichichema kuti mandipomera chi ina handipenge. Nditi ndinorwara pfungwa ndoya ndozoonekwa nemadhokota 2 apa kuti ndinopenga inini mukadzi mukuru. Zvoti murume wangu akatosara rega, amweni wangu akashaika ndiri muno izvozvo. Zvoti zvinotondirwadza. Kana munin'ina wangu chaiye akashaika kuti akapera muna pepa. Pandakazotyoka ruoko. Ndofunga naiveshura. Zvikanzi vanorwara pfungwa ndobva ndaonekwa nemadhokota angu. Hapana chavakataura. Takazoenda kukoti kunotongwa. Chief, mwana wachief akauya, Peter Mucheche. Akanditi mai ava vakasvika pamba pangu akandidasimudza mwana katatu akasekerera ndikamurova nebwe. Mwana abva mukuzvarwa kana ndimi sekuru anoseka. Ndikataura kuti kwete. Mwana uyu akabuda akaita sei akatoshaya kare nokuti angatoita green mesomu nekuti munhu aisunga plus aibhilidha mwana uyu akatsva neropa. Asi havana kuzviona. Ndakagara ndofunga ndakauya muno musi wa25 September 2017. Ndikapedza 3 years nehalf ndiri mugirini ndichitongonyoro tsamba kuti ko mandikanganwa here. Ndikazotongwa musi wa6 June 2020 nanhasi ndiri muno. Ndikatongwa 20 years sekuru dzandakapiwa. Havana kana kundibvisira. Vakatienda nadzo dzakadaro nokuti tanzwa chifi achiti iwe ndiwakasimudza mwana akasekerera ukamurova nebwe panhova. Uyu aipawo chapupu uyu wamati mwana wachifi. Ko iye akanga azviona sei kuti izvi ndio zviri kuitika izvi? Aiwa anga sei. Nekuti muri kuti makanga muri vatatu. Ndiye muridzi wemimba iyi. Musukuru wemwana wanzvadzi yake ndiye muridzi wemimba iyi. Mwana wachifi aitozviziva kuti munhu yaane nhumbu. Ko amai vemwana uyu vari kupi? Hanzi vakapiwa community service paZBC 2 hours vakabuda vakaenda. Havapo izvozvi. Ndakazosara ndotongwa havasisipo vachinzi vakapiwa community service. Saka iye muchimbonzwawo ainzi mhosva yake ndiye akapiwa community service. Vakati hanzi iye abvuma kuti hongu nhumbu ndaisunga. Akataura kukoti kuti nhumbu ndaisunga plus nhumbu yanga isiri yemurume wake. Saka ndiye kudya mazai ayo. Saka hapana akamboona iye haana kuyowo kuzopawo chapupu kuti pandakazvara mwana akanga akashaya kana ivhiniwo nyamukuta vakanga varipa. Nyamukuta vakauya nemwana wachifi. Ndo vakataura kuti ini ndakasungukutsa mwana mupenyu. Ndikati kwete mwana uyu akabuda nemakumbo mukamupindira mukadzosera makare mukazomupindira. Saka naibuda aifema sei chivabvunzai kuti akayamwa here mwana uyu akambochema. Zvikanzi ndakamwaya mvura. Ndikati vanga vasina mvura. Ndakutaura chokwadi. Vanga vasina mvura. Vakatoya nechigero chavo nesaga ravo kuzosunga rikuvhuti kuratidza kuti angasavigwe nechakuru mwana uyu. Asi mwana uyu haana kuchema. Vakazobvunzwa vakataura chokwadi kuti mwana uyu akangoti ndobva anyarara. Haana kuzombochema futi. Vakanzi mwana makamupa akamuyamwisa here. Zvikanzi aiwa ndakumupa kumuyamwisa. Asi makangonzi chete maonekwa mine mhosva makamutema nedombo. Ndakamutema nebwe. Handizivi kuti mwana Mucheche anosimudzwa here sekuru oseka abva mukuzvarwa
asati adonha guvhu ndomurova nedombo pamusupanova. Ini zviri kutondirwadza 20 years ndakachema sekuru kana nambuya anondiona apa mazoiso akatondiuya usedze kumusoro ndogara ndichichema nenyaya yezvoti ndatanga kuda kunamata ndozwa mwoyo wangu uchikwira kuenda kumusoro. Une makore mangani ekuzvarwa kunzukuru? 64. Pane here vakambokubatsirawo nezvenyaya iyi, masangano emadzimai kana angango mamwe masangano anobatsira vanhu, pane here vakambouya vachikubatsira? Pasati asi ndakangonzi nemaPP aripo, maPP ekuhaikoti iko kwakati ngaanyore chii nokuti rekodi yangu asati rauya. Ndakanyora tsamba ikanodhindwa ndamira rekodi kuti riuye kuti ndingoitiwa hangu apiro nokuti zvinondirwadza. Handina chandakaita sekuru kana maoko angu aya haana kubata chinhu. Ndakaita svondo ndichirwadziwa nezvi zvinopusha munhu izvi zvichirwadza, asi ndakunzeni ndakarova mwana akasekerera, mwana akazvarwa anosekerera, handizivi kuti murume anomboyera kuzokuona? Hakuna, ariko ega kumba. Amai ake vakatoshaya ainavo. Handirambonochema amweni angu izvozvo ndiri munhu. Handirana kutombwa kana ndizoti vakavikwa pai vaichema ndini ndega muroora wavo, vamwe ise vanasikana. Ende ndakanyara sekuru ndichinzi amweni vako vakashaya. Pane veukama here vari kumbouya kuzokuona? Munin'ina wangu aiva achindiona wacho ndiye akashaya muna February. Aigara pahopi ndiye aiuya achindiona zvine zvapano. Rubatsiro rwauri kuda muzukuru tichimbori munomu ndiri wechiyo, takatarisa nemararamiro auri kuita uri mukati munomu? Kurarama kwandiri kuita munomu hazvindibatsire chinhu. Zvinoda hangu kuti nditapiri ndiende panze sekuru, ndiende hangu panze nokuti zvino murume wangu ari ega, haana wanosiya pamba. Ipapo ndapanzwa muzukuru kuti urikuda kuti marekodhi riuye ukwanise kuita appeal, but ndiri kutaura kuti munozwa kuti pane zvakawanda zvinoda kushandiswawo nemusungwa kana ari musungwa. Ndo zvandiri kubvunza kuti pane here zvauri kuda kuti kana pane vari kuona vari panze vati aiwa hongu akamirira zvake kuita appeal asi ati ari kuda izvi nezvizvi timubatsire? Ndinongoda hangu sipo nemafuta, sipo yekugesesa nemafuta netauro nemapenzi chete, nokuti handingavawanziri zvekudya sadza tinongodyawo riri pano. Ndanzwa uchiti ruoko rwakakuvara rwakanyatsorapwa rwakanyatsopora, uri kunyatsowana medication yacho? Handakatenda ndikaniswa plaster kumaximum ndobva ndazonobviswa after 6 months. Zvinozva kuti ndikabata chinhu ipapa apa pando pakachikoka, ndikangobata chinhu chete chinorema runozvimba. Saka hausi kubata hako kana kuti mabasa anorema uri munhu mukati? Handisi, ndongonotsvairawo payadhi kumusoro kwanambuya kundoya handogara. Handina chandiri kubata chinorema chakanyanya. Mashoko aungade kuudza vanhu vakakupomera mhosva, mwana wachifi nedzimwe hama dzacho idzidzi ndeyekuti chii? Ndinongoti inini Mwari ngaave navo. Handina hangu zvandinovaita sekuru, asi Mwari ngaave navo nekundisungisa kwavakaita. Unditi ndinopenga apa, unditi kwanzi auraya mwana aseka, kana mukoti ndinozva mechatsitsiwa chakangosvara dho achibva aita vaivemi vakasara vakamira kudai vakati naini asi chirudzii naye maini munyamarudzii? Ndikati handizivi, handitozivi kuti munyamarudzii. Chavangandiudze kuti inini ndakasimudza mwana akaseka ndikamutora dombo ndikarova, ndikati iye akazodii kunomangana kuti ndaurayirwa mwana wangu, asi akanyararaka. Murume wenyu anogona kunge ari kuona kana kuzonzwa nevamwe, zvamungadewo kumuudza ndezvekuti chii? Ndinongomuudza kuti ngaagare hake kumusha achengete zvipfuyo. Ndinobuda, ndikaita apiriwo ndinogona kubuda. Manga mine mhuri? Ndine vana vangu 3. Mumwe mwana mukomana nditoriko kumusha ikoko, ndiye waainaye. Vamwe vasikana ava vari kuSouth Africa. Ndo vaimbonditumidzira pakangofawo munin'ina wangu, vakataura kuti tisitabata chi zvinhu zvese mhai, hatina chi ezvino, hatina kana mari plus kune lockdown hatisi kukwanisa kuita sei kuti tuye tikufistirei. Ndikati aiwa garai zvenyu